Thank you for tuning in to ZimNews Beat TV. Inkani inawi iri apa mbawawa meshi inawi inorwadza zvikuchitika pampuri vatambura meshi zvirikuitika pamhuri vana vatambudzika ukadzvireva ukazvitaura vanhu vasina kubvimba izvozvo vanhu vasina mbozvinzwa kana kuzviona ande apa mweti masha kugadzira mbomaki sekuru pamwe wataura zvinhu zvokunyaya pasviko asi kutochitika izvozvo asi zvinhu zviri kutoitika. Pana muzukuru wangu murapashu pane muzukuru wangu ari panapa murapashu uyu muzukuru wangu mukane yache nawe yake ana mkazi wacho adafiriseri ane mudzimai wake akafa seri rechita mkazi wachembo kufa kwakaita mudzimai wake kwakabwera chimuntu kwakauya chimunhu chipfupi meshi chimunhu chipfupiso kufika kupombora mkazi wachembo chinhu ichocho ndo chairara mukadzi wake champombora charara naye chidabwera nachimpara chibig mesh saka chaiuya nenhengo yache nehombe yakakura iri hombe pombora mkazi wachembo saka chairara nomudzimai wake kungopombora basi kubwera matenda kutofiriseri kwakurara nomukadzi wake kwakutotanga urwere kusvika mukadzi wake afa zvadarombo pomwe zvabva ipapo chinhu chiye chakubwera pomwe chinhu ichocho chakuuya futi kana chakubwera chimutedza nedzina rachemo kuti chachure kana chinhu ichi chakuuya chinotomushedza nezita kutoti chachure uyo tawirambo uyo anotodayira baba uyu kubwera kwachakuchita manje saka mawire achaakuita chachinjambo chachimtukadzi manje chauya manje chachinja hachichazi chechirume chachechikadzi nokuti chakuda murume kuti achirara nacho usiku manje vana vachembo usiku manje vana china chinoka madhoyo vana vachembo chinoitenda madhoyo vana vake ega ega chichinonoka chintu ichi chinhu ichochi atamburambo nacho vatambudzika nacho zvinhu zvandiurevazve zvinhu zvandikutaura izvi handisi kuti ndoanduzambo handisi kuti iwe ndoandudza ndazvipata muno ndazviona mudare mangu kufika kwauza akati atimurambo chadidi mishi vataa chokwadi sekuru zvamukutaura chokwadi ndo mafara ndo mamiriro azvakaita bvunzembo kuti ndikwanamisa one makati yana baba vane mudzimai akafa ndeva dim ukamwanyo wakamira sei muri vatatu oimi muri vana okay alright baba hanzi ajauri hanzi handisari chachure chachure nickname titaurire zvakashona sekuru dambudziko iri rakatanga sei dambudziko rakatanga sei tirondedzere matangiro arakaita matangiro arakaita zvangotanga zvichidaro chiuya usiku ndinokera dhu chinodoma nezita saizvozvo aka mudzimai wangu chaiuya mudzimai wangu achitaura kuti aya ndiri kurara nechinhu chandiri kurara zvakatora makore zvichiita saizvozvo saka zvakazosvikira pakuti mudzimai agware manje svikira ashaika zvakadaro shaka wakaita hatina kumbomira kune ouya chaiuya usiku ndaakunorara tisvikewo chava ndoshaya kuti zviri kufamba sei saka nanhasi zviri kungoitawo apo neapo hazvichanyanya kuita sezviya zvazvaimboita asi kuuya chinodii asvikira ndadi mudzimai anga ashaika ndakazotora mumwe mudzimai ndamutora mudzimai uyu zuva rakasvika akandiudza kuti pane apa ndavingiwa nesvunhu
Saka chinhu ichi chachida kundiita mukadzi. Panapa zvonge kunge ndichida kuti ndigare panapa nezvandiri kusangana nazvo. Zviti zviri nani kuti ndiinde kumba wangu pane kuti ndife. Ndikashamani zvaunoona kuti zvinoita nokuti neniwo zviri kutondinetsawo kuti kana zvichidaro zviri kureva kuti kudii. Saka wakasvikira pakuenda kumba kwake ndakamuperekedza ndini. Ndaona kuti aende ega anogona kusanosvika kumba kwake. Nevabereki vake vanenge vachingoti mwana wedu wakamuisa ku. Saka zviri nani kuti ndimuperekedze. Ndakamuperekedza kusvika kwaatete. Taura nhau iyi. Vabereki vakati aiwa mwana wedu ngadi ngau. Saka zviri kutondinetsa mukati memusha mangu ini. Inini chandinoziva hapana. Zvachose kana ndiri kushandisiwa hongu handizvirambi nokuti munhu unogona kushandisiwa kana kupiwa usingazivi kuti ndiri kupiwa zvakaipa. Tiri varume vogona kutsvaka sesu vadhara takakura kudhara tinotsvaka mishonga yeraki. But kuti nditaure kuti ndine bhodhoro randakapiwa haingova mafuta ekuzora chete. Ndo mishonga yandingati ndakabata. Saka inini handisi kuramba. Ndinogona kunge ndichishandisiwa kana kutumigwa zvandinotumigwa nemunhu mukati memusha mangu. Zvoita kunge ndini ndakazvitsvaga ini ndisiri ini. Nditonetsekawo kuti ko zvinezvi zviri kubva nekupi. Saka iye mudzimai wangu kufa kwaakaita akati hai murume wangu ini handina chitema newe. Munhu ari kundivinga usiku ndirere ari kunditumira chinhu ichi ndiri kumuziva naye ari kutonditaurira kuti iwewe uchafa asi kuchatanga mwana. Mwana akashayika akafa iwe uchateera asi mwana yeye ndiye uchaita piri yako. Achiudzwa nemunhu wandiri kuziva. Mudzimai wangu achindiudza izvozvo. Saka ndoti pandati paya ndichinyoresawo ndanyoresa zvandaiona zvichiitika pandiri. Saka ndo dambudziko randinaro mukati memusha mangu ini. Zvinotadzisa vana vangu kugara zvakanaka. Handina kuzvarira kuti izvozvo kana ndakadai so ndivo vari kundichengeta ndovati vana baba vangu. Ko zvino kana ndikada kuti ivo vafe ndinosara ndichengetwa nani? Ndo vana vebaba vangu. Inini kutaura chokwadi ndaingopiwa mafuta ekuzora chete. Kutaura chokwadi pasi nekudenga. Handina hongu nokuti ndiyogona kuitikwa zvimwe zvinhu zvandisingazivi. Saka inini shuvire yangu kuna vasekuru chabwino ndiye kuti aiwa vasekuru inini ndauya kubeserwa kuti mhuri yangu kuburikidza neni ndigare zvakanaka mukati mumusha. Izvozvo zvidzokere kumuridzi wazvo kana zvichiparadziwa zviparadziwe nesimba ravasekuru. Inini handina chandinoziva ini. chabwino mafara wale vambona mubvesesa kunono kuchema kwachiita. Hadzina sekuru kutaura kwamaita kwandifadza. Saka ndanzwa matauriro ako wataura zvakanaka. Ndofuna kukuthandiza for Ndoda kukubatsira pachena pasina pfuma unobvisa.
tsvagambe kubidia gasolino basi. Ndatungotsvaga mari yefuel chete ndisvike pamusha pako. Tichose zvinhu zvimari izvi. Toda kubvisa zvinhu izvi zvipere izvi. Auze baba shamwari. Watauriri. Kwanzi matauro amaita andifadza mataura zvenyu zvechokwadi muri straight. Saka tinongoda mari yemafuta efuel kuti tisvike kumba kwenyu tikwanise kugadzirisa zvinhu izvozvo pachena pasina kubhadhara. Kana zvakadaro vasekuru chabwino ndinozuchirira maoko chabwino dai zvakaita kuti zvipere ndigare zvakanaka nevana vangu zvimara zvinopera ndoshuvire yangu ini ekuti dai zvaita izvozvo zviri kundikonesa kuti ndiroore inyaya yekuti ndikamutora nhasi usiku hwacho ihwo anonongegwatu kana kuti anzwe tisvikewo uchagara here mukadzi iyeyo kana anzwa zvakanaka uchapagara here saka kureva kuti musha unenge uchitoparadzika musha ungamire sei kana pane zvakanaka chabwino ingani zvino ndagara uimva tani Robert na pike mkuinzwa sei ndikuinzwa sekuru ndakumuzwa kuvana vacho apa azoti hande kwasekuru kaneko ndiani aya mina nditaure nevana ndikutaura nevakomana azoti hande kwasekuru kaneko isati singakuzivi asi mukomana anovamunin'ina wangu inini ari pakati pendarara ndiye akatiudza akati haiwa kuna sekuru ari kuharare vanobatsira saka ndichaita kuti ndibhadhare mari ikoko mukwanise kusvikako munobatsirwa dambudziko iro raita kuti tisimuke kudaro pasati panyuka izvozvo zvekuti pane uyu ichitachizi vave baba ingogara achizvitaura inini ndingati gore rapera munana Mei ndakadonha kekutanga ndaizitsenga ririmiso zvoti kwaitopedza kudambuka kwaisara bichana kwese kudai ndichitogwina zvokuda kutobuda kana pakadaya pane kuna kutopaza ndotobuda kunze kwedhoo zvaitika kudaro tikabva taenda kubasa kumazuva kwatinochera zvikanoitika futi saizvozvo ndikadzokera kumba ndagara muna December manje ipapa kana singakanganisi takuenda Christmas zvikadii futi zvikadzokorodza saizvo ndikadonha futi ndakangovata mumba zvekuti anga kutogwina zvokuti semunhu akupenga mudzimai inde singatomboizivi kana kuchiwa kuzoita zvokurondedzwa ndikuona vanhu vakatozara vakaungana paya ndichiita same style yekuti ndinongodonha kandi pambedha kudai ndotaka kutogwina ndototsenga rurimi zvokutokuvara kana dzimwe nyama dzemukati memuromo tinda kutobuda izvo ndo zvakaitozoita mukuona kuti aiwa kuna sekuru vari kuhararo vanobatsira saka ndichaita kuti musvikeko ndo zvakazotisimudza uye zvakazotoona kuti aiwa ndakabhadhira mari chepo saka endai munobatsirwa ikoko zvakazoita zvikeko munin'ina wamuduku ravo dambudziko rakamira sei inini dambudziko randinaro nderekuti ndine mapepa emadeath movers but haasi kushanda rimwe dambudziko nderekuti chero ndikadana nemusikana zvazviya zvosvika pakungoparadzana sina nambokonana zvongoshayivorana shungu zvazviya zvongoguma zvakadaro kana kuroorwa ya ndikati ndo dambudziko randingataure parezvi ende izvozvo zviri kutaurwa nababa izvozvo kubva mai vari vapenyu chimunhu ichocho chero nesu taichiona live kudai tichifamba vasati vadii vashaya handi vakazoshaya inini iko ndine musha wangu baba anogara vega vatora mudzimai akaenda saizvozvo nekutyika chinhu chipi ndakavata so ndokuona kuti semunhu ari kurota pa ndokuona kuti chiona icho chitopinda nekugedhe so chotosvika chosvika padhose zvakangoita ipapa asi handizooni kuti chapinda here mumba ndechita sendiri kurota chimuzera icho changodai kuda kuti chitoratidza chinhu chikutorarama mumatiri mudzimai wangu chaicho takavata mwezanguindodzara baba zvandaona panapa ndachirota ndakavata nechimwe chinhu saizvozvo indongonyararawo because ndakira nchizvidii ukazoda kumuudza zvakaona nangona ndaumba kwavo ndongonyarara ndokuti pamwe hope asi nechiziva kuti zvinhu zvakabvira kare zvingotaurwa ende titombochiona nesu live kudai iyanokuti ndaitochionawo futi pangu yanga isati yashayika mudzimai wangu taitochiona tose daily kuda kuti chinhu chikutorarama chifupi chikovhu chinetafu china chimboranje big mesh ntengo chakakura mesh nhengo yakakura ndachiona nenge bokora timu rokongera sekuru chimboranje nhengo yacho ipinda mukadzi chisaizi saka imimi semhuri sevakomana navore
makambozvitsvagera kuti chimunhu ichi zvinhu zvaitotinetsa kubva ipapo uye munun'una wangu ipapo pamazuva vaionanasa hai vapo zvake vanogara mukadomawo asi izvozvo futi akatombosanganzana newo futi haitochionawo futi kudai chitomuvinga chitombomuita zvimwe zvinhu akavata zvotamona kuti takavata ototi achipepa obata kunzi pavete mumwe munhu pasaidi tema anongora kumudza musoro kuti utsake kuti chii chiwa chatodii chototiza chototiza so utonzanaona paisina chinhu chaenda chinhu chiya kuratidza chinhu chimwe chete ichocho chirongodi asi wachinobva manje ini zvangu handizivi hamuna kuzvitsvaga here kuti tinombofamba tichizvitsvaga but hapana chavanombotaura tatanga kuzozviwira pano ipapa pavataura sekuru kudai kuti unongodza nemo zvinhu zvatinotodii zvatonoziva ndopatatinokuti kurava kuti chinhu ichi chinhu zvinotorarama matiri sekuru Chabwini. chinhu chiri kubva ku Handisi kureva kataita kumwindisa leva. sekuru nhasa asi kutaura arakuita basa ichi chimunhu ichi handisi kuziva kwachiri kubva Handichakuuza. sekuru achazotaura vachibvisa ndechani uri Tizareva kumwe. taura kumberi Ndichidziva. Handipa ndinajura vamo. ndendazvitaura Chimuntu chosokoneza manje. China mpana chipiki nenge boko ratino. tine nhengo hombe ngerokona sekuru Chakapinda kumkazi manje handabwa nacho. simudza izvozvo kurwara kwange tiida kutorwa zviri serious manje ndo zvinhu zvatonyanya kutotidi izvozvo somudzara tazobva tazova izvozvo kuratidza kuti zvinhu zvinokuratidza kuti kugwara kwemukomana uyu Zvasokoneza menshi. zvikuru Zvanetsa. chaizvo Da kuchichosa. da uchitanga tachibvisa zviperi Kuyangizeni ichi. kudonha kwake kwese kupera Kamara. zvingapere Chadi dzvimara. tingatenda zvingaperere Dzvimara. pandinodonha pamunozanodini izvandiri kutaura pandinozoti ndadonha kuda time yandizomuka handichazivi kuti takaguma tichidii kana kuti zvakapera sei nezuro taizodii paya zvakuita zoti zvinhu zvelast year zvataguma tichiita iye ari nezuro kataona nezuro nemunhu wandakaona kunditi kuzuro tatiri trozewani ndoti ndakakuonepi handichazivi kuti ndakamuona ndaona soti ndamuona mwedzi wapera munhu we asi takaonana kana kuti manero ndazachibvunza kuti zvinopera bvunza sekuru vari panapa bhozi hatiti zvokuzoti ndozvandabvunzera kuti zvingapere Dzvimara. Pamana tada papora tada wandisa pano pamashi. zvapera zvikatodarika zvakutaura ndingapururudza Imi rati tichiite ngani. Mpite mutsvake kubira gasoto makasvaka kubira gasoto pa Robert kubira gasoto ino. Mufika gozi pane chite inowanda mashi. hanzi mimi zvamunoita handimukona munozopiwa nhamba Mutsvake kubira kufambisa. munongotsvaga mari yefiwo cheti mopa handiti muri kugokwe papi nemangwe pane mangwe gokwe south nemangwe Nimbwera ndichosa mweko. sekuru ano achibvisa Goko yapitira mbumashi. yapindira nechimunhu Yapitira mbo na chimuntu. chinobva zvinopera zvakuita Zvimara izvo. utoshaya kuti ndini here zvapera saka sokutora kwaita sekuru tinobuda panze apa tonzwa kuti kubva kunongwarira kusvika kwanemango kuiniko kumakilomitas makara ndokudziva kuti mota dzisekuru anopa nemota ngani kana imwe chete kana mbiri kana 10 Nadari weko bira tunachitira kana mota ziviri basa. handiti Plus plus start. Nana kunyambira. toona kuti kuenda nodzoka fiwo petwa mari sekuru manzwa vaita kuti amari hamuna ndoda kuti kuende mota shoma mutongoirana vakati mari yakati sekutora kwaita sekuru kuti kuno kubasa munawawandira kana mawana mari nhamba dzangu munenge minadzo mundiudza kuti mari taibata mondiipa inini indiudzi sekuru mari yaiti Gasuna yabwera. Ndoti tipite. Tiri tikachose zvimari. tonobvisira sekuru zviperi kana zina kupera handine kuti nganga yakandinyembera asi haina kundidyira mari yangu asi zvinopera zvotoratidza kuti zvinhu izvika totitenderera kudai tese mumhuri medu handitika saka tinotaurawo taura nemukomana yari kusouth nevamwe vari kuno varume ndo zvabuda kwasekuru toita sei kukurumidza kwenyu kana kunonoka kwenyu sekuru vapedzera kudhara handitika that's it ZimNews Beat TV.
For these and more stories, tune in to ZimNews Beat TV.